Hello everyone, my name is Bombshow. You're welcome to my channel. It's a Bombshow television. Musho my latest musho zviri kupisa zvega. Kana uri munyowani, don't forget to subscribe to our channel. It's a Bombshow television. Nhasi ndauya ne good news. Kana une business raunoita, imborisa mu comment section unoona kuwana nonechi ne customer kana munhu anozvida. Kana une business raunoita ingoriudza mu comment section unoona kusanganochi nemhene. Tiri ku advertise mahara, tine ka promotion sezvo takapinda 7000 ma subscribers. Guys, ndokubigai makapenga. Ndimi munoita tirambe tichiendera kumberi tichaga ma latest. So ndisinganyanyi kupedza nguva, kana uri munyowani ndinokuchingamidza nemufaro. Don't forget to subscribe to our channel. Ndisinganyanyi kupedza nguva, let's get into today's story, and don't forget to advertise your business with us. Number munozowana pa description ye channel kana kuti ndichadzisa mu comment section. Saka rega tipinde munyaya yanhasi. Right, muri Zimbabwe, mufaro wangu mukuru as Bombshow television kunge ndichikupai ma latest ma stories anopisa ega zvinenge zvichiitika munyika nekuma celebs, mazim celebs. But right now ndine nyaya ndinayo yamuri kuona iri pa screen, 6 people killed, 9 injured in Kwekwe and Gokwe road accident. Guys, vakaipa this holiday, travel safe guys, don't overspeed. That's the advice, because Vanhu 6 vari kunzi vakatofira paspoti mushure mekunge karavhani yaroverwa nechimota chiIveco. So pakaipa guys, tongoti rest in peace kune vakafa. Mazita achazoburitswa zvawo nekufamba kwenguva kubva kupolisi, but ndo nyaya yandangoya nayo. Vanhu 6 vofira pasport, and right now it's not the second accident kana kuti the third one. Menoti yatove chingani, ende kungotanga kukaita December guys. Saka tongoramba tichiti fambai zvakanaka pakutravela kwenyu, because upenyu ndo hwakakosha. Unoona kuda kukasika kusvika, but vazhinji vari kuti hanzi is state of road yacho ikoko hanzi yakashata. So let's talk in the comment section. What do you think in the comment section?